chakumbiro Onilius Richman simudzero kurweruti kutedzera zvandakutaura kumashure. Ini Onilius Richman. Ini Onilius Richman. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndosvika kwauri Brenda Chikomo simudzero kurweruti kutedzera zvandakutaura kumashure. Ini Brenda Chikomo. Ini Brenda Chikomo. Ndinopika pamberi pedare. Ndopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Onilius ndinokumbira uziviso dare. Nyaya iyi yakambotongwa here. Pamusoro dare. Pamusoro mama. Ine chikumbiro ndofunga mambo munhu akunzi Onilius andikasiya nondoziva ndozachirudza Watira nozvo muzita riri kushandiswa pahandiriziva mandoziva anonzi chirodza. Chirodza zita rekuti Cornelius adoro wasuri kuziva munhu andimhangarirawo zita rake handisi kurisiya. ndiye wakagara pasi parutivi penyu ndozi achinzi chirodza. asi mamuziva here zvamumakumaona? Ndamuziva hangu asina chikumbiro kuti ndikumbira kuti munhu ndokumbira pamberi pedare iye azivise dare mwana pandiri, mwana wandakatobereka wandamiswa naye pamberi pedare. Rinosvika pakudaro amai nokuti radare mwana namai vanoyananiswa hatisi kupesanisa vanhu kuda kuti imi nemwana wenyu muyanana. Muruti ndiye mwana wenyu wamakazvara imimi? Uyu mwana womukoma murume wangu. Saka vandichinjira senemu haisinge kutanga chozotongwa dare akasike kutanga kato kechitatu apa. Saka nhasi vaya mudare vakandichinjira senemu ndachozwa zviri kureva. Rega yatsanangure nyaya yake mambo vateereri tozoziva kuzvambokutaura. Pamusoro dare. Pamusoro iwe budza chitupa chako funga pakunyora hapana kuzopedziswa chirodza ndosenemu. Pamusoro dare. Pamusoro mama. Nyaya iripo inyaya yemunda wandakapiwa nasekuru David Chirodza. Tapiwa munda uyu ndakazonzwa kuti watengeswa namainini ari papa. Iwo nabamunini anoitwa Mota Chirodza. Munda uyu takaupiwa tiri vaviri neanoitwa Davis Chirodza vari bamunini zvakare. Tazoenda kwatanga tine function yasekuru pabirthday pakasaura nomunin'ina wasekuru anoitwa Gabriel Chirodza vachiti munda uya wakatengeswa. Asi nyaya yemunda yakasiri kekutanga yakambotongwa kwaishe Murapi. Murume wevava vachiri mupenyu achiti munda ndewake, ikatongwa zvikabuda pachena kuti munda wasekuru. Mainina vazouya vachinetsana nemunin'ina womurume wavo anonzi Trials kuna sekuru vachida kutengesa, iwo achida kutengesa. Pavanoripota kuna sekuru vachiti munda uyu ndewangu wandakasirwa nemurume wangu. Sekuru vakati munda wamuri kunetsana ndewangu. Ndopava ndakashidzwa nasekuru vakati tora nabamunini wandati David tikaenda kunoona nzvimbo iyoyo. Ava vaivepo ndofunga ndine footage video yezvakaitika kuChowesa nezvavakatsanangurirwa kusvika Trinos wandiri kutaura abuda munyaya iyi akati kana vatsanangura kudai baba munda ndewenyu. Takazongoshamisikawo ndozva kuti nzvimbo iya yatengeswa nevava vana bamunini vaMota aTizel. Ndo mamiriro akaita nyaya. Iwewe sekuru vakakupai munda uyu ndisekuru pakuita sei? Ndibaba wababa wangu.
baba wababa wenyu. Home. Ava ndimai mudzimai wabangu wavo. Wait. Kukama wana sekuru. Mukoma kandiningira wa sekuru ndokwakazvarwa murume wevava. Brenda. Taura tinzwa. Hanzi wakatengesa munda usiri wako. Ramba pamberi pedare. Taurisa. Ndinoramba pamberi pedare kuti munda hauna kutengeswa. Munda hauna kutengeswa. Mamba handisivi kuti kufirwa imhosva here. Munda hauna kutengeswa. Munda uripo here kana kuti pakavakwa? Munda uyu wakatengeswa. Ndakaona mukana wekusvika panzvimbo zvaitika. Ndikatora video. Kuratidza kuti pakatengeserwa vanhu vanosvika 4. Ezvinezvi state yapo pakamira sei? Pane pakatoiswa fence nepamwe pakangoiswa mapango newaya, pamwe pakangopegwa pakatodyarwa miti, pamwe pacho patoiswa zvidhina, pakachocherwa mugodhi svondo I think 2-3 days ago. Sabhuku Chirodza vari kupi? Varipo. Karumuswa. Iwe misa any development inoitika panzvimbo ipapo, titange taita musangano wekuwirirana kuti tikufamba sei. Zvakanaka kuti dare risimuke riuye panzvimbo ipapo titaure nyaya iyi takatarisana nenzvimbo yatinotaura nezvayo. Tine vamwe vemumusha nasabhuku wacho. Majudgment akambotongwa nyaya iyi mumashure ari kupi? Tinoita kuti matsvage sekuru vanenge vanavo. Ngative nemajudgment akatongwa kumashure enyaya iyi. Mimi ndokumbira kuti simudzwa dare riuye tikurukure nyaya iyi takatarisana nemunda wacho. Tive nevamwe vemumusha vane ruzivo nezvenzvimbo yatinotaura nezvayo. Iwe Brenda, mashoko ekuti kufirwa haisi mhosva, kufirwa imhosva here? Handifunge kuti mashoko ane chekuita nedare ratakatarisana naro. Zvakanaka kuti kana vanhu tichikurukura tinangane nenyaya yataunganira, nekuti kana wakutaura zvekufirwa handizivi kuti kuda kuti dare ritarise kufirwa kwakaita here kana kuti titarise nyaya yauya mudare. Gakava riri mumusha rinoda kutsvagwa nzira dzakanaka dzokuti tirigadzirise. Zvino tikatanga kukanda mashoko nekuti ndakafirwa, kufirwa imhosva here, hatichatozivi kwatiri kuenda. Kuti takutarisa tadzokera panhamo pekufirwa here kana kuti totarisana nenyaya iripo. Hatifari kuti wakafirwa ndochekutanga ichocho. Nyange akava mwana handifunge hatitarisire kuti afare nekuti wakafirwa. Ende kuramba uchizvitaura kuwedzera ronda rekuti urambe uchizvidya mwoyo. Ngatitarisanai neupenyu, tine mwoyo unofara, tine mwoyo wekugamuchira zvinenge zvaitika muupenyu, nekuti zvimwe zvacho hapana anozvisarudza. Handifunge kuti ichoice yawakapa yekuti ndifirwe. Saka handifunge kuti chinhu chakanaka zvakare kuti uye kuzozvishungurudza nekuramba uchichema kuti wauya mudare. Kugara kwatakaita kudai pamberi pedu hapana demo rekuti tingashandise kudambura munhu musoro, tikungoshandisa muromo nenzeve, tese takangofanana, tinokurukurirana kunyange pakaoma zvinengei, toyananisana, togarisana zvakanaka. Handiti ndibvumidzeiwo tiwane mukana iwoyo wokuti titaurirane murudo sehama nehama, tiedze kuyananisana. Hatina watiri kupa mhosva, hatina watiri kurwadzisa, asi tinoda kuedza kuyananisana. Handiti nditenderewo iwewe Cornelius, uyu simudze dare roya musha menyu, togara imomo. Unoshandidzana na clerk wemuofisi munomu. Toita kuti nasabhuku nekomiti yavo nevamwe vanoda kuziviswa, sabhuku ndiye anofanira kucoordinata musangano wekushandidzana navo. Dare rouya tokurukura. Tofunga pati ndo pandogona kugumira. Brenda, misodzi yako anoda kuiona. Handizivi kuti kana uchichema musodzi unongochichema uda kuti ndidii panapo. Nokuti zvichida vamwe vachaona uchichema
vachagona kupa mhosva mambo kuti ko mwana uyu maiti achemei, nepo isusu chataita muno chachemedza hapana. Mai pane chataita chachemedza munhu muno. Handifungi kuti zvakakodzera kuti ungochichema. Hatina kana chataita chinochemedza munhu muno. Tibatsireiwo kuti tigone kubatsirana. Mazvita ndikumbira kuti uite zvandataura tigosangana. Ndachikumbira kuti handina chinyorwa chandikapiwa nekuti vanhu vakatengeserwa handivazivi. Dzimwe nguva ndakasvika ndichida kuvataudza tinogona kuvhiringana. Chinyorwa chandogona kunyorera ndechekunyorera kuna sabhuku chirodza kuti tine nyaya yakadai yakamhangarwa mudare. Sabhuku chirodza ndikumbira kuti muchengetedze nzvimbo iyi parege kuwana chinoitwa ipapo kusvikira tapedza nyaya. Ndochinyorwa chandogona kukupa chete. Anochinyora mukomana ochidhinda, iwewe woenda unopa sabhuku chirodza. Ndozvataurwa namambo. Iwewe wopatarisa. Kana paine zvinenge zvaitika tisati tagara pasi, izvoreva kuti sabhuku chirodza ndo vanenge vazvidza dare ramambo. Tsamba iyo inenge ichinyorwa ichituma sabhuku chirodza kuti onai kuti apa hapana chiri kuitwa kusvikira vari kuchema nezvapo vayananiswa. Iyoyo tsamba unopiwa yodhindwa unopa sabhuku chirodza. Iwewe wobatsirana nawo kupatarisa. Ndinotenda. Tabasa.